Right. Simangaliso. Right. Tipi Mazembe. Vana takanokura naye tichikura. Angati chenda kepamiri kwandiri asi pamakura angati pana ndakatomaona achitamba asina karo ahunda achitenderera asi akazosvika pangwe kuti anga akugoga akunyara semunhu akura asi azogumira pafira achiyandiri wacho ameno mudara ndina nemashoko simanga takakura nayo sandinaye achitouya kudheni evhuriteika pandine ndine huku paipai achitouya achitenga huku achitobika osopande jembi nemukadzi wake zati anasisirwa zvikuru atipromota mupana wedu awa atagwadziwa mupana wedu anga ari right steering zvorwadza akaita kuti panga panomira makombi ndo vakagadzirisa ipapo kufamba naye zvakanaka mupana wedu maraini ini hangu ndinoti kukura kwandakaita ini ndaraunda ikomuziya saka pandakazonzwa kuti ashaika mudharaunda ndikati zvakakondorwadzawo mwoyo wautenga madrinks kwaunode iwe kwenini watazanei kundisapota saka pandakazonzwa kuti ashaya zvakandirwadza mwoyo ndokuti zvangu semi mudhara kufambawo zvakanaka chete nduma zvokwangu aiwa totenda era tichienda tichisvikawo pane vamwe toona kuti zviri kufamba sei zviri kufamba sei mukati mune vamwe munhu andepo ane bhoyi dzake Tipi Mazembe chichi vanhu vese vakoma ari apa sinaye Dati mbongwata wata siko papa tora siniri
Alright, it's okay. Now kumira vanoti batsira kutakura mutumbi. Vauye vatakure mutumbi, tiise mutumbi apo. Zvoita zviri pamberi. Vanoti batsira kutakura vaitakure. Yes, I selected. I tiri kumakuve kuti azoshamba mukomana uyu. Ndindirwadza singeti mutaro wangu zvekutodaro singeti haandirwadza singeti. Very soon. Ndirwadza singeti. Kutora kumana wachimugirigiri. Kanisa jiraru. Simba boys. Ndori kofira shuru ndiro na kumana motikaro.
Right, vakomana togadziriswa kuti vaise kofi ndropa pakanaka taipe mukomana. Saka nganogadzira jira kakomana. Kati tichibatsirana akomana. Ragara zvakanaka here. Yangu yekuti tikuisa mukomana mimba yake. Vazvita tinotenda Mwari watiperekedza nekuti muzendo kusvika tasvika pano ndopa musha wekupedzesera watiri kudyara mutumbi waSimangaliso Mukucha. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka, ndo musha wake wekupedzesera panyika ino waachagara tichimirira kudzoka kechipiri kwaishe wedu Jesu Kristu. Taura ari parutivi pako ita checkpoint. Azvirambe zvichiringa munzeve dzako. Newewo uchasvika panguva yakadai. Ngatirambe tichiremekedzana. Handiti kana ndisina kukupa nguva yekutaura usataura. Ndinokupa nguva yekutaura kana uda kutaura. Handiti kumbira vana baba navakomana vakapfeka ngowani panguva ino. Vashoma pandiri kukumbira vafundisi vedu uyai swederai pedyo. Swederai pedyo. Toda kuti vatinamatire munamato wekukumikidza mutumbi mumusha wekupedzesera. Namatai munhu waMwari. Heavenly Father, we come before your mighty throne in the mighty name of Jesus Christ. Tinokutendai Baba. Makataura mushoko renyu Baba kuna Genesis mukati, from dust you were taken and from dust you shall return. In the name of Jesus Christ. Father, we commit this body of Simangaliso Mukucha to this grave until Christ returns. Father, you said in your word that absent from the body